yedu yakaba magasi evanhu ndiyo yatanga tauya kuti tizokumbira ruregerero kune vakafanirwa mhosva nehanzvadzi yedu tichazokumbira ruregerero nekamari kadiki katanga tawanawo nekuti hama yedu yanzwa yakaura. Zvino makataurirana nemuzukuru? Takatya kutaura navo tiri tega tikati regai tiende kuna sekuru tinokumbira ruregerero tiri pamwe chete, ndosaka maona tauya kudai sekuru tayaura nehama yedu. Zvino nyakubirwa muzukuru wangu makasvitsana papi? Inini sekuru ndakataura ndikati ndakati inini kana ngava ine magasi avo asi wava ine mari wanikuda nemagasi avo atimbonyarara mudarira sekuru pasina izvozvo benotaura newane hanzi makataura kusvika papi nasekuru nayamai takataura navo takati tiri kuuya nemagasi but munhu wacho hatisi kumuona ndopatakapedza nepo tichiti ari kudzosa saka munhu wacho ari kungotiza tiza tisi kumuona saka tafanouya $100 kuti vafanobatawo tichimirira munhu wacho tomuwana here. sekuru zvino muzukuru tobatsirana sei? Ndakatsanangura ndakati mishonga yangu kuti tisunungure zvakabiwa ngazvidzoke panzvimbo yazvo. Handizvo tikataurirana nemuzukuru hongu sekuru kuti tisunungure munhu, takataura kuti zvakabiwa ngazvidzoke panzvimbo yazvo ndoti tikwanise kusunungura munhu. Zvino kana yangano tobatsirana sei naiva zukuru? Apa ndati kungokumbira kwamazuva mashoma nekuti hama yedu yatambura kuti kana nyakubirwa abvumawo otambira shoma yatinayo towana kunotsvaga imwe sezvo basa rake munhu wacho raanoita ranga risingabhadhari saka titsvaga mari shoma munhu wacho kuti angazivo umberekerezvo ndikona muri kugona kutaura kuti muda kukumbira ruregero. Makazvifambisa sei nyaya yemagasi emunhu ine? takamba zvezvo makaba kupi? takamba ku7 maamuri vangani? tanga tiri vaiti takabatsirwa nemumwe angati drive wacho. Saka imi ndoke kutanga kuba here kakona kuti ndo magariro enyu? Vanhu vangobhobhazwa nguva ndikutaura chokwadi ndaiba ndotobawo chimwe chamakaba chisine nemagasi tenga ari panapa makabira sekura? tobaka namataimu tachezvo munoaba sei? tinosa majega totosimudza tairi munhu akarara muda kusunungurwa here nasekuru? kumbureregerero zvezvo zvapera kana muda kusunungurwa atimbotaurai kwamakabva nebasa nekuti yezvinezvi pane vanhu vakawanda vari kurwadziwa. Kana uchida kusunungurwa unoreurura zvawakaita. Yema taita inzwa chimwe chamaiba chii kutopinda vanhu vakatorara chaizvo vakatoraatozhamba ototora kana hadzadzenyu vaiziziva here kuti munobaira? tasikambovataura zvese but pandakambosungwa vazizive kuti takambototora zvinhu zvevanhu akambosungirwe takambosungwa vakaregererwa dzavaadzapapatitotora handitakutora nguva yakawanda munhu anobadza dzimba dzavanhu achipakana kurongwa chiri vanhu akasungira apa tokumbureregerero chimwe chamakaba chingudze kwemataimu dzimba chamakatora mudzimba dzevanhu chi pauri kutotaura soka tikaita mugumbedzi tikaita nayo nayo mana tikaita nayo tv tikaita mugumbedzi tikati waiba nani babo pane mumwe wangu hapo Precious
How's pressure sana? Mbona nikatamba na ndikuja. Azimba. Kune vamwe vachikuita zvakuita. Kune vamwe vachiri kubaura kuvaudza kuti kudii. Kakuna ndakutoenda kujera chinodzoka masekonzi mamanja anotodzoka kangosungwa ndozvizviita. Wakazopuwa mushonga wokuba here. Tikaenda kuMozambique ndokanaka mubatsirwa kubunzanzi. Kuti uwane goridhe ucharezobatika zvese ndikumbamanya ndikumbira negerero. Ndikumbira negerero ndikumbira negerero. Makapuwa mushonga kuti musakatoa. Baba makabira magasa vakakutrasta imukanopinda baba vavo uchitarisa zera rababa maiti zvakanaka nekumbire muroodakataura ndakatora ndiri zvichiregerereka saka dzamakuita majamba achatoziva kutotamba ndoita sei uraba toda kuti utaure chete Kamaka mshonga kuMozambique makanza mbatu wale. Makanza mbatu. Ngori mshonga bero gebere watopita. Kwela mukoti wangu autore chimoti. Uzoonekwa bati wangu uri nyara dzoburi. Tata abamira wangu aito kungadza ivhura wachitora payechi chete zvichifamba ndakuza kuti kwa. Wona dzatsuka ndiwo. Tata one zvawaita nadzo vakumbire regerwa ndadzakwa vakumbira pakadai. Ndakumbira kare mai wega ndakumbira zengo ndako. Ndakumbira regerero kare. Vakumbira regerero kupika era chazikwanisa kuti unazokwa kupika tazinzwa chimbonyarara avachitaura magezi gaapfuti shungu dzenyu baba tini ndakati chokutanga nduka magasamu adzoke awe panoozotangwa magasamu asvika pano manasekudzokera kumba kwangu vakatora piri ndikatinini ndaenda ndika 1000 ndobvavachema ndikati hazvina mhosva zvana zvavakaita hazvina mhosva zvinowanikwa panyika kavanhu ndinipa $300 saka iyezvezve ndoda kuona magasamba ne$300 yangu
ndamusha saka rwendo rwakaenda kuenda ku-UK rwakamira sei? Vana izvozvi vanofanira kuti ende ku-UK. Saka vana vakatiti baba chipedzai kana mapedza nhau idzo motiudza kuti tapedza tobva takuti chiendai pandege matononoswa kuenda kuvana ndakatobatikana mukadzi wangu akafa saka ndikuchengerwa nevana mukadzi wandakatorawa ndokune mhuridzi saka inini ndinoda kuenda ku-UK kuwana kuti vanditendeta. Zvino vasukuru vauya vari kuti vawana $100 vari kushota imwe 200 pa300 yamakataura magasi asati awanikwa vauya kuchema kwamuri saka munhasi munoti chii? Mati sekuru vasukuru venyu vauya vati kuchema vana hanzvadzi havasiwo vakaba magasi acho asi vari kutambudzwawo nezvinhu zvakasanganwa navo zvakaitwa nehanzvadzi yavo saka ndo vari kukumbira nokuti uyo haana mari yaanayo uye magasi havasi kuziva kwaakaendesa vari kukumbira kuti taane $100 pa300 yamakataura toita sei magazirawo asati awanikwa chada zvekutaurwa semanga izvo daende achatoti Ndinoona zvapazvare zvino tinyarara kani. Takuti nzwisisa pamwe tinokumbira kuregererwa wabva waramba zvinotoita sei? Takutokumbira kuti toita sei tibatsireiwo sekuru. Tatakura sekuru. Nauri munomu ndakari vanotsanangura ndakati zvakatoro ngazodzoke panzvimbo yazvo mwana weyasunungura ini hazvikwanisi kumusunungura nepamusana pekuti waakabira akuda zvinhu zvake iyi nhau iyi kana yanetsa makuisa mumaoko evanhu vemutemo kuti zvinhu zviite sei zvidzoke panzvimbo nekuti munhu akaba takumuziva kuti uyu ndiakatora zvinhu handikwanisi kumusunungura kana munhu akabirwa zvinhu zvake zvisina kudzoka panzvimbo manzwisisa. Saka izvozvi akabirwa magasi munhu oende kumagara kune mutemo nekuti mbavha yake agara anayo ndoti ndikwanisa kusunungura munhu wangu ndomazvo asina chikusunungura pamusoro penhau iwono yanana nemunhu wanga wakabira kuti ndigadzirise nhau varikudzikwa sekuru hakuna here zvinoitwa zvekuti ambosunungurwa zvishoma kudzikinura kuti mungova nemwe matebhureti avanova vanoti painkiller yekumboti mbokonza kumarwadzo asi uchifamba uchigona kuenda ndakavapa mazuva mashanu ekudzosera nhau iyi kuti kana munhu wacho waakapa magasi ngaazvekatichauro ndikwadzimusunungura mazuva mashanu akadarika zvasadarika kudaro murandarume achapedza apfuta moto kana magasi asina kuti asina kudzoka ndakazotsanangura izvozvo saka chekutanga ngavafambire nhau yavo vasvike pane magasi vadzoke nemagasi ndokuti tikwanise kumusunungura izvi bedzi vakasazviita munhu achapfuta moto ndakaenda vachauya naye pano akupfuta motomanzwisisa saka nhau iyi kuti asunungurwe kuuya kudzoka kwezvinhu voyanana nemunhu wakatorera zvinhu ndokuti tikwanise kusunungura nhau ari kutaura asi kuti munhu wacho waakaarwaraba foni yedu haichaita kuti tizive kuti toita sei ndosaka maona takanedzokaaka ndosaka tatadzoka nekaiitimamwenya kubirwa akandinzwisiso unombononorwa toona kuti tingaita sei kuti tinoita sei timwana iye anodhadha ari pamurewo gashamwari yangu nakutoita zangu batita ati magasi takaenda muzungu kuti tinoatora akatichadza ako anogona kutaita vanhu here kunosvika pane magasi acho zvine zvakuda iye muridzi
Wewe akaita toro take kuti anenge achiziva kuti akanipa mara yakakwana kana akatara anipa mara yakakwana andi tinomatora zetu because upenyu asunanidzo Arundiwa panotorwa magasi kwamurewa magasi tengi chamwari. anenge ari kuti tinoenda kubaziya ndinawo aripo atoramba anemba kurozi mabaziye mabhazi yamwana mabaziye pane mukoma anogashira Chibuda sumuka ande yu. Sumuka tena. Apa zote Rwanda basi. Hapana chino Rwanda ndio ngoja makasa hapa. Ngekelelo kwa ule nakupea ngekelelo zote. Aya. Zote basi. Mamba. Aya baba zero zingenyo bana katika dulolo. Sasa ndio Pamba. Hawa chimuzele mbura antana mbika. Newana mvura. Sly Media TV, building bridges.